vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndine nyaya yangu yandauyawo nayo kwamuri. Mukomanashi ndiri mukomana ane makore 21 years ekuberekwa. Mukoma inini ndava nenguva ndichingoraramawo ndiri ngochani. Nyaya yangu yakamira sekudai so: ndakakura ndichigara nevabereki vangu vese, uye vabereki vangu vaiva vanhu vekutoti vainge vachitofarira zvekutonamata. Ende inini kubva ndichiri mwana mudiki ndaiva munhu uya wekuti ndaifila very comfortable kana ndichitamba nevasikana. Even sometimes ndaizoti paya pandinenge ndasara ndiri ndega mumba ndaitonzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitombopfeka hembe dzemasisters angu. Saka zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndiri ndega pamba ndaibva ndaenda kumaspare bedrooms uko kwainge kuchirara masisters angu, ndobva ndazotora mapenti avo ndobva ndamapfeka. Most of the times ndaitoti kana ndikawana mukana ndaikwanisa kutoenda kuchikoro ndakatopfeka mapenties emasisters angu. Ndaiti kana ndakapfeka maunderwears acho anofanira kuti ange ari angu andinenge ndakatengerwa nevabereki vangu, ndaifila very uncomfortable in them, zvekuti ndaitonzwa kuti it was far much better kufamba ndisina kana kumbopfeka underwear yacho than kuti ndinge ndichifamba ndakapfeka mamini briefs aya anopfekwa nevanhurume. So ndakatanga kuenda kuchikoro ndichingoita izvozvo zvekuti most of my friends they were girls. Ndakazoti zvino ndava form 3 ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti there was something very different about me. Ndaiti kana ndakarara hope dzandaingorota ndairota ndisingaiti bonde nevanhukadzi, like what I used to hear my friends saying paya patakatanga kuita acho anonzi wet dreams. Inini ndaiti kana kuri kunzi pane vamwe se avo vandinenge ndatarisa masikati usiku hwacho ndaizoti kana ndakarara ndobva ndazotanga kurota ndichiita bonde nase vaya. Ende kana kuine vamwe vakomana like kuchikoro ikoko vamwe vandinenge ndichinyanya kufarira ndo vandaizorota ndichiita wet dreams navo. Ende taizoti paya kana takagara sevakomana tichitanga kuudzana wet dreams avo atinenge tichiita, like some of my friends vachitotaura kuti nezuro ndakarota ndichiita sex naningi. Then inini kana yazova 10 yangu yekuti ndinge ndichizotaurawo kuti ndakarota ndichiita sex nani, ndaibva ndazopererwa. Asi that was when I saw kuti ndakabva ndazotanga kudevelopa mafeelings ekuda vanhurume. Ende kubva ipapo ndo pandakatanga kunzwa kuti I was supposed to be in a relationship, zviya zvekutodanana nemukomana B yangu. Vasikana ndaisatombova nebasa navo, kunyangwe ndikaona musikana akashama hapana kana chandinombonzwa. Ndaiti kana kuri kunzi tikaenda for ma-outdoor activities, as in kana kuri kunzi tikaenda kuma-swimming school, zvinhu zvekutoti zvaitondikurira. So feeling iyi yakaramba ichingondikurira until the point yekuti ndainge zvino ndava kutanga kuona mavideos aya evanhu actor vachiita zvekurarana, but ndainge ndisingaoni mavideos evanhu vaya vanenge vachiita ari munhurume nemunhukadzi. No, inini ndaitora mavideos aya ekuti vanhu vacho vanenge vachiita bonde vose vanenge vari vanhurume. Apa kuti ndinge ndichibuda pachena manje ndainge ndichitya, because ndaingozviudza kuti izvi zvinhu muZimbabwe hazvitendedzwe. Most of the times I would find myself ndiripo zvangu paFacebook ndichitsvaka vanhu zvangu vari very popular muno muZimbabwe but vari vanhu vechivanhurume. Ende ndaiti kana ndakavatarisa ndichitanga kutarira mapictures avo ndinenge ndichitozvibatsira
ndichiita chimandara maoko, ndichiita sekunge, ndinenge ndichiita bonde ne any of the celebrities dzedu dzemuno muZimbabwe, but most of them vari vanhurume. So pane rimwe day apo pandakazongosanganawo nerimwe group riripo paFacebook ipapo. Grupu iri nderevanhu vemuno, varume vemuZimbabwe, even though riine vamwe vanhurume vekune dzimwe nyika. Ndakazoti ndava mugrupu imomo, mazuva ekutanga ndainge ndisingambotauri kana kuita sei. All that I did, ndaingoramba zvangu ndakanyarara. And grupu iri mukoma, kana usiri munhu uya wekuti unenge uri gay, haumbofi wakanzwisisa kuti grupu iroro rinoitwa nezvei, but it is a private group. Asi kana uri a gay man ndo paunozoziva kana kuri kunzi ukasangana negrupu iroro paFacebook. And kana wajoina grupu iroro, they ask a lot of questions from you. Kana vakakubvunza mibvunzo yekuti iwewe haukwanise kuipindura, vanobva vazokuburitsa mugrupu imomo, vobva vatokubloka. Then ndakati ndava mugrupu riya repaFacebook, ndo pandakabva ndazonzi ndinge ndichizopa admin number dzangu. Ndikabva ndazopa admin uya wegrupu rekuFacebook number dzangu, akati uchazoedwa kune rimwe group. Ndokubva ndazopinda mugrupu ravo rekuWhatsApp. And grupu ravo rekuWhatsApp, they are very strict. Havatombotendedzi kuti ani nani ange achipinda mugrupu imomo. Once you have been added into that group, chavanotoda ndechekutoti unge uchiprovida evidence yekuti zveshuwa uri munhu wekuti unofarirawo kudanana nevanhurume. After I had sent the evidence yekuti ndiri munhu anofarira kudanana nevanhurume, that was when I was accepted into that group. Saka group iri zvarinoita ndezvekuti it acts as if it is a sort of a hookup group. And zvinhu izvi zvinoitwa in secret. Vamwe varume varimo mugrupu imomo, vamwe vacho vatori varume vekutoti vakasotoroora vakadzi vavo kudhara. Saka what we do ndezvekuti if you feel like unenge uchida kuita get in contact with anyone, it's either munongoenderana kuma inbox kwenyu kana kuti unototaura mugrupu imomo kuti guys, I feel like I need to be with someone. Then ndo pamunobva mazotanga zvenyu kuzotaurirana kuti when are you supposed to meet up. And most of the relationships dzinoitwa mugrupu imomo dzinenge dziri dziya dzekuti there are no strings attached. Mukoma ndakatosvika pakutoenda kunyika dzainge dzitori kure, ndakatobhukiwa ne some of the guys varimo mugrupu imomo. Nanhasi uno mukoma, I have even tried to force myself kuti ndinge ndichizamawo kuchiva vanhukadzi, but I can see kuti zvinhu izvi hazvimo mandiri. Ndichataura mukoma about the way that I feel kana ndiine vanhurume. Inini handisi that type of a man yekuti mukunochiva vanhurume. I am the one who approaches vanhurume vacho ivavo, because deep down in my heart I feel kuti I am a woman. Saka kutonyenga umwe munhurume ndinotonzwa zvichitondiremera. I feel kuti iye munhurume anenge andichiva ndiye anofanira kuti ange achizondi approacha, kunyangwe panguva yacho iya yatinenge tichiita bonde. Inini I want things that are done to a woman zvinge zvichiitwa kwandiri. I don't want to be that one who will be dominating panguva yacho yatinenge tichiita love making, because ndinotonzwa sekunge ndini munhukadzi kana ndiri murelationship nemurume uyo wandinenge ndiri murelationship naye panguva yacho iyoyo. Zvinhu izvi mukoma, it has been going on kubva ndichiri mwana mudiki, and right now I feel as if kana kwanga kuri kunzi ndikambozamawo kuti nditange kudevelopawo ma-feelings for vanhukadzi, maybe I would even do a favor for my parents, because evil deep down in their hearts, I don't know if they know kana kuti avazivi. But all that I wanted to do ndezvekuti kana ndanga ndakwanisa kuti ndinge ndichizongova pawo muzukuru, then I will know kuti ndinenge ndaitawo, I would have played a part yekuti ndasiyawo mbeu yangu
pasi pano pezuva. Kunyangwe hangu ndikazochifa ndava kugara neumwe munhurume uyo wandinenge ndichiti ndiye murume wangu, I would have known kuti pasi pezuva ndakasiyawo mbeu yangu. But that thing yekutotanga kutofunga kuti I have to get into bed with another woman, apa inini munyama dzangu ndichizvinzwa kuti I am a woman as well, I find it so disgusting zvekutoti kana kuri kunzi zvinhu izvozvo zvikaitika, I feel kuti it is far much better kuti ndinge ndichifa than to get into bed with another woman. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatizamei kutaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kubva ndichiri mudiki ndakangotanga kungonzwa kuti that was the feeling yandainge ndinayo yekuda vamwe vanhurume. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ende inini I feel as if inini ndini mukadzi pose patinenge tiri mumarelationships acho iwawo. Regai tibva taenda pamessage yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, I hope that you are good. I don't see any recent post on your confession on your Facebook page nowadays. Is it still functioning? I want to give you my post. Vedare Facebook page rangu rakahekewa, but as soon as I get back in control of that page nichange nichizoverenga futi ma messages awo ariko ku Facebook ikoko. I think kuti kwatova nema 1000 of messages ikoko, hoping kuti vanhu havasi kudeleta ma confessions acho iwawo. Vakabva vazotumidzira zvikare imwe message vachiti I have a young brother of mine. Young brother wangu uyu akazvarwa iye aine chirwere che-HIV. Now he wants to get married, but the challenge of finding a match is stressing him. He is offline, but he asked to be connected with a beautiful woman of his status from 18 to 25. Iye young brother wangu uyo anogara kuBotswana, but iye zvake achibva kuZim. Anyone interested should come through you, then we take it from there. Atori mupfana wangu last born, they were born positive. Ne anonditevera musikana zvekare, but it is a miracle. From 1990 paakazvarwa anonditevera to 2014 paakazoonekwa kuti they are positive. After musikana arwara ainge ava kutoita form 4. Mom died in 2000. No one knew she had HIV. Since then she never had any symptoms. I think kuti she got it from her second marriage, because I have my own father with other 3 from her first marriage. These 2 are on treatment and they are very healthy, and if you were to look at them you would never tell kuti ndo zvazvitori. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe yemwana wangu uyo akamitiswa nababa vake. Panguva yacho iyoyo mukoma zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichingozviudzawo kuti it is normal, but now mukoma I am full of regrets. And ndinoshaya kuti nyaya iyi ndoiudza ani, because pari zvino murume wangu akazotosvika pakushayika, tisina kana kumbogara taudza kana ani zvake. Mwana wangu pari zvino atova mumereji yake, ende zvaakapinda mumereji yake iyoyo ndainge ndakamuudza kuti murume wake haifanira kuti ange achimuzivisa kuti iye ainge akapiwa pamuviri nababa vake, because kubva mwana uyu zvaakatanga kundiudza kuti ainge achibatwa chibharo nababa vake ndainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda mwana wangu ainge achinyepa. Asi nekufamba kwenguva, mushure mekunge mwana wangu uyu azobatira pamuviri achinozvara mwana wake uyo ainge akafanana nemurume wangu uyo ainge ari baba kumwana wangu uyo, ndo pandakabva ndazoona kuti mwana wangu uyu musikana ainge achitaura chokwadi. Zvino ndakabva ndazotya kuti ndinge ndichienda kunosungisa murume wangu, because murume wangu iye ainge ari musoja. Panguva yacho iyoyo tainge tisati takwanisawo kuwana pedu pekuvakira, saka ndakaziva kuti
kana murume wangu akagara angosungwa chete, zvinorevawo kuti isusuwo tainge tichazodzingwawo mubharaki iroro ratainge tichigara. Saka apa ndainge ndichida kuchengetedza basa remurume wangu nekuti inini ndainge ndisingashande. Saka ndakabva ndatya kuenda kunosungisa murume wangu. Takabva tazongogara takadaro, murume wangu ndokubva azokumbira ruregerero kumwana. Iye mwana wangu uyu musikana achitaura kana achirondedzera zvose zvakaitika, akati zvinhu izvi zvakatanga kuitika apo paainge achiri mugrade 7 kusvika achizonobatira pamuviri. Apo pacho pandakazobhilivha kuti chokwadi ndo zvainge zvichiitika pakati pavo vari vaviri. Asi sezvisinei murume wangu akabva azoshayika. Asi murume wangu paakashayika, mwana wangu uyu musikana ainge asati atomboroorwa. Kunyangwe ipapo paakazobatira pamuviri, mwana paainge achiri muform 2. Takangonyepedzera sekunge mwana ainge akaitwa musikanzwa. Mushure mekunge aita musikanzwa ndokubva azomitiswa. Isuwo takabva tangoita sekunge tainge tangogamuchirawo nhumbu iyo yainge yakatakurwa nemwana. Tikabva tazongotanga kuchengeta muzukuru wedu mushure mekunge mwana wangu azozvara. Asi mwana wangu uyu akazoti atanga kuita zvevakomana, akabva azondiudza kuti ainge awana umwe mukomana uyo ainge achida kumuroora. Ndo pandakabva ndazomuudza kuti haifanira kuti ange achimuudza kuti iye ainge akamitiswa nababa vake. Nanhasi uno haatombozvizivi kuti mwana wangu uyo anova ari mukadzi wake atori nemwana. Iye anongofungidzira kuti munin'ina wake nekuti mwana wacho uyo waakazozvara mwanawo sikana. Saka anongofungidzira kuti ndiamainini vake, izvo atori mwana wake. So secret iyi mukoma handizivi kuti tichaichengeta kusvika rini. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangooma hazvo vedwe. Please ngatizameiwo kutaura navo mama ava mucomment section. Asi I think kuti mwana uyu makatomurwadzisa, makamupa chimwe chironda chekuti kupora kwacho chichazotosvika pakunetsa. Please ngatizameiwo kutaura namama ava.